Hello, people. Say. Hello, say. Hello, people. Say. Muri boyere abantu. Say. Muri raitire. Muri koko. Isu lockdown yari yakadakwa. Ndionekana pa. Nhasi chachingani guys, ndakutotadza kuziva kuti nhasi chingani guys. Story yangu pane story yandaifana kuita uyu nhasi Friday, right? Nhasi chingani nai guys, nhasi Friday kwakuti Thursday. Ndachinja story ndikandodi ndouya neimwe dziri different ndozoita iya pa weekend handiti. But I think what I'll probably do is because pandiri kuuya ndine mapoto pamoto saka ndichanyatsa kuti senge iyi yandakuzoita musi weuyuka yandaita kuti mainini vatakambogadzana navo vachira pamusoro pemajirawo tichivabikira vachiramba kurya vachiinda 5 hours kumagrosa iyoyo inoda paweekend. But what I will do is ndichaita iri Saturday, then iri Saturday ndichameka sure kuti ndakurumidzwa kubika, then by 8 p.m. vanhu vese ndedanopedza because izvizvi vanhu vanenge vamirira saka ndangosiya sadza richikwata ndikati kune munhu uzondimonera uzondimonera waona manje. Dr. Namalachi kuri bo minai 1 second ndichasombodisa hangu vanhu ndichivapina right guys, lockdown nhasi ndatoita kutenderera kwese kwese kuchira mavegetable chichari ndichaiwa nagarden yesu ndandichaiwa vegetable. Can you imagine? yangu iri kuita slow. Sisi, we say long time Sisi, how are you? Agnes Muliro Rujeko Mchacha Noxi blah blah say ndakuiita paweekend edakuiita ndichiziva kutoti handisi kumanya kuda kudzokera kumapoto ona because vanenge vazonditsamura ndati ndichimbomirira kupakura zvise right. Saka ndichaita guys, kada unyatsokunzwa nyaya iyoyoyo ka inondinakidza nyaya because every time ndikaifunga ndinoseka ona manje, although anga ari madhina mutina but zvinondisekesa personally. Tari visi chinaka Tracy Winnie Pachawo zviri sei, Margaret Magwaro, Susan Matnyam, Kyla Pemba, Nancy Seven, Messi Chiveso, CC zviri sei, Dr. N Malachi, Eniabefa Rujeko Muchacha, zviri sei, Nyati 1489, Emilia Kembo zviri sei, reiti nyasha chirasa kusei yandokuya nayo ndiyakabva kutika recent iye ndakaiskipa because vamwe vakati hanzi vanenge vachida kubasa saka ndichaiita musi Saturday. That story ndichaita musi Saturday and ndomeka sure kuti kana ndiri ndiri kubika ka ndokasira kubika so that ndonyasa kuuya then ndozoedha vanhu mubox futi because ndeda kumbotaurawo nevanhu mubox guys. Me Emilia Kembo, yes, I see you. Itai Chirongwa zviri sei ndazoya performance. Welcome. Apa intatani kanzi saka mukaenda ikoko mukanuka kupedza isitapedza kuekera ndikazofamba sei chenjerai makani zviri sei. Anyway, nyaya yangu iyi ndichangoiti gaga because haina nyanya kureba zvayo, it's not that interesting kwandiri but
ndikangofunga ndakavata mupavement mutown it's something I will never forget guys. Kumuvata papavement paya pafloor ndaita kuekera guys. Ndakuta lokati yamuri zvisei happy place zviri sei. Right, chimai ndikuze zvakaitika handizonyatsotaura exactly kuti what was the reason why takaenda ikoko. Maybe it's another story kumwewo musi kumberi ukoko, not now. Kumabhenki ini ndasingazivi kuti kumabhenki chii kunoitwa queue yakadero. Number 2, ndaida kutsvaga kuti ndikwanise kumboenda uona zou ndichitendera nditsvaga chii wifi. Pandakaita zvinhu izvi very late ndaita ndo pandaikudza December wasn't okay. Then ndazoti alright, pandienda pora ndedi ndichaenda kundotsvaga ndega zvewifi zvishoni ndichibvunza then ndoti vauye vaisi. Then because I remember there's another Shemarian akatonditi akanditi anocheka achizoti ineti wanga kuti chi ashoti ndida kuisira wifi. Mushemarian akatondibata akati ndida kuisira wifi. Ndibva ndatomuti izvo asanda kukwanisa kudii kufamba kuti ndiende kutauni, asi ndichabvunza, asi zvaukundiiti ndinobvunza handizvizivi, so ndichaenda kwacho ndonobvunza. Saka ndozvandaida kuita. Ndo wiki chi yakabharanze lockdown. Saka ini Saturday yachoni it was impossible kuti ndikwanise kupinda mutauni zvachose, it was impossible. Saka brother yangu akabva aenda kunondisa something handiti kune a certain bank. Handichataura nesara because ndikazotaura manje zviita kunge ndida kukanganisa mabranch angu vanhu. Ndobva aenda kune this other certain bank, asi akaenda kunana Southampton. Up to now kuti akwanisa kudai anogara chiri kuSouthampton kune chikune mabhenki handitonyatsoziva kuti ari papi. Ndikati like chaitwa changu any transaction ndaingodii ndaituma brother yangu because ndasingakwanisi kufamba. Ndokubva chii aenda kupi musi wacho weSaturday akati ndichokuti dai wamukira because ukasamukira unogona kusei kuti akuzokonyiwa kana kusevhiwa. Ndikati ndiri ndobva ati aimbomukira akumbosara. Ndobva asvika akatozobuda ningoma 8. Ndobva akasvika pepe paakaenda kundoda kusevhwa akanzi mushini uri down. Ukanzi mushini uri down, anzi mushini uri down pepe. Ndakaisa kuti zvati certain bhenki ibhenki rekuti handingamboiti mushini unondiudza kuti uri down. How does one machine go down just like that? And it's just a company yacho ihombe. Saka alright, hazvina kushata. Ndobva adzoka pabva tafika holiday kana tikareshi kuti bva long weekend. Saka tamirira kuti manje iyo yewiki inei. Saka manje iyi ndo vandakabva no rega ndichasei uyu munhu akaramba achinditi zvoni ndaita zvewifi ndakuisa wifi. Sega ndicha sei ndishingirire ndindi but kupinda mutauni ndanga ndisingafaniri kutombopindamo. But sega ndishingirire ndicha sei ndindi kundobvunza zvewifi zvacho. Ndichibatanidzawo nemodhi rangu randaida kunoita. Rangu iri ndandapuwawo airtime. Ndida kubata futi pezviairtime zvangu zvizvo ndakanyimwa imwe yekera yangu ndakanyimwa because pane zvimasenzi vakandinyima vakati hatikupi kana une nostro account tinoiisa chenji iyoyo yasara munostro account. Yeti kamari kangu kanga ndatumirwawo asi handina kukapuwa kose. Tena nauisa kuti ndogopuwa zvakashota sei. Apa that certain bank ratonika raitiudza kuti kana iwe uchida kunoita deposit uchida kudzorwa chenji dhora vaitokudza kuti handina chenji dhora unotsvaga chenji pazhe. Apa ibhenki kai. Number 2, even vanhu vangori mulaini vachida kutora mari dzavo dzedza kana panga uchinzi uchida kupuwa $4 vakudza kuti isati dhamadhira dhora ina unotsvaga chenji pazhe kuti tikwanise kana une $5 akachinjika tokupa chenji asi na madhora. Ini ndakatanga kuva kuti madhora evanhu ari kuindepi madhora aya. Ina nhazoti ini zvedu zvazondibatawo manje. Madhora inooneka mabhonzi angu aya instead of kuti asare nedhora rangu muona manje. Ndakati alright haina kushata. Ndakaputa tokumberi kumashure handei kumashure.
Yeah, guys, guys. Yeah. Ndakwe kick out atozo, but I think ndichatarisa kuti ndasawa madata mabundles mangani, but maybe yakuda kupera namboona ndine 5 gigabytes ndikafunga pamwe inokwana, but anyway gai nditi hangu fast forward data rangu isati rapera. Right. Anyway, continuation yenyaya yangu I think ndofana kutopa apu because ndambotasa makuseni nandine 4 gigabytes 4 to 5 gigabytes kana ngofungwa pamwe inokwana zvayo isina maproblems hatichazi kuti ndizviri kana kuti hazvisizvo, but anyway ndadipa continuation yestory yaya tazoti same day Monday brother yangu yainguda yega. Brother yangu pane imwe brother yangu isikadi kunyanya kufamba nevanhu, iyoyo mutsvuku yakareba kudai haadi kunyanya kufamba zvake nevanhu, ane wandoziva kuti anofara kufamba naye ina angu anamboyamukumbira ndoziva kuti munhu wechi mujaha, saka semajaha haufaniri kuzoti teki nemajaha, vanamudii vanati go vanati ainchazomuka ndodinde pamwe ndichienda kwamachipisi kapa ndikazoti pandakazoti chirega ndichi time ndiche sei ndichibudawo ndinde kwamachipisi ndaida kutoenda kwamachipisa ndikati manje zezowani ndozozviona kwamachipisa but kana wachipisa ichazopinda mutaundi wodii woenda uko vanoshandi musaenda kwamachipisa endai kutaundi nokuti kwamachipisa unogona kuzokunetsai beta ingoita sei muite mutaundi hanimufariri guys. Saka inene like I said ndaifunga kuti my expectations angu kana ndakupinda mutaundi musungu kundisazokuizva nenge rakareba richienda uko richiti mhorei vanhu ichiti ndichifamba then pamwe ndinenge ndakanyasa kupfeka kadhezi nechishangu ndo picture ndaiva nayo. Did I know kuti aiwa ndinenge ndakapfeka hwata memwana masiki yakasvika memwana ndasati kuti ndisaoneka ndichoita nezvinoshakatika zimwe masiki saka iyo inonetsa kusunga unosungwa ruviri saka ndongaitongopinda mumaso masikiya ndadero pa change ndo chimwe chinhu chinonetsa kuno guys. Change kana muchaziva kuzimbabwe kunoka ndine change nemari dzakachinjika nekuti zvikwada plan nhema unogona kutotenga chimwe chinhu chawanga wasingadi kutenga nekuda kuti hakuna change. Saka unofanira kutsvaga change dzako. Inini manje ndagaya kuti makombi ashoka before 2018 makombi anga akazara kuno waiti ukangobudapo ungoza takaneza town ungogona kukura pakona kunogona kuti makombi akuchisina makombi akawanda kudero kombi unoona 1 or 2 3 makombi akuchina kwaane mabhasi dzakatoriona ranga riri papo ndomba ndaona vanhu vanga vakawanda ipo ndikati guys ndikunoita pressure nemabhazi akatikani zvinondoita sei pamba kudai ndikuona wani bedzi rakwadzana ende handitombozwa kuti makombi akaendepi hakuchina makombi mona manje ndadii paipai tongofamba ndibva ndangoona wani yanga ichotanga kutolodhawo vanhu ichodi vanhu vazhinji vaifamba vachienda uko kutenof kune kunonzi kutenof kuti uchibva kwatiri kunoko opposite yacho kunenge kuchi mubudiriro ndokunokwirira vanhu ikati indotongofamba nendekoko ndigoti nai mwana zo kombi bhatanzi ma60 bonds tangu mabhadha ma60 bonds aya but kwavakanodzikisira manje zvasiyana nekare kudhara manje waindodzikisirwa pamarket square iko zva usadzikisirwa pamarket square andito apuna handinazokuti kuti kunonzi daindaiza ma3 ndaigonotora kwakati but handichakuzivi kuzasi zasi uko ndokwavanonodii kwavanokudzikisirai mositaka kufamba ini manje chinoda kuti achuka pamberi pamwari kwanakadzikisirwa uku ini yanga iri first time yangu kudzikisirwa handikuzivi ndikati zvondotoita pano ka ini ndakutotevera nevanhu ava vari kuinda uko it means vanhu vari kupinda mutaundi ava ndakangototi ndikada kutotaura kandobva ndatongoti ndakatopata unoita uchatobigwa ndikati kana ini ndakutongotera ndiritori serious ndichoita sendikufambisawo asi ndisiri kuziva kuti ndikuendepi bcause ndatiri kuona kuti mutaundi ndekupi ndasingazi kuti izhira ipi yekuti ndigume ndakwa ndoziva like ndotanga kuziva kuna namarket square kuya ndokwandoziva kuzasi uku kwacho kwatatadzikisirwa handikuzivi takafamba mai mwana ndobva ndatoti hasi uko
kwasiko kumakezi koko guys ukambopata unogona kutongopata unonzi welcome to Harare yaya usingafungiri tadipa yazoti iko pakabana chete but there is something unique zvandakanotiza hauchangopindi pekera pepe unopinda nechigedhi kudaiwo pane vanenge vakapfeka zveorange zhezhiya hembe ndopa unopinda napo kuti ndisanyanya kurashika tinege ndine kumusoro kumabhazi kuya kwandoziva ndokuinda nekupi nekumusoro kuya kwamakekodi kwatadhara kujara kuti sekupirira mabhazi ndikati from there ndakutiza ndoenda kupi nekuti uku kwatabva ndasingakuzivi ndadii ndazongwara-ngwara paya ndaukuziva manje kuti apa market square from market square ndobva ndanditarisa ndakadai nezasi kudai ndadanotara zvimota zvimushika-shika zviya zvinoenda kuna fourth ndozvongofamba ndodzoka kudai ndichida panini chinda paeast gate pacho ndasvika paya ndikuziva kuti dhora zvimushika-shika ngati anoreva nhema ngambopiriri dhora ingabva kuonesikise bonzi nhasi apo padonzi dhora kusvika uko ndikati kana apa mind you ilast day futi zvokuti vanhu vangu vachinza kupinda mutaundi paizongoitika nelockdown dai ndisina kuenda musi uyu zvinhu zvataifanira kunoita musi yoga zvaizondipostera inini zvaizoveira izvozvo saka whether I like it or not ndaitofanira kutoenda mutaundi ine brother yangu ndadii pepe munhu wekutakaga ndari kutsvairi guys mirai ndibvise volume ndachimudanidzira munhu sadza riri kutsvoko saka anyway ndakasira kuita ndadii paya paya ndazoti kana pandamira pana fourth pepe ndikati handingamboshandisi dhora ndinofamba ini kusvika kueast gate guys ndakafamba ndakakrosa kudai ndakangorova serious ndikati andisvika kuzvifunga kuti ndikufanira kunobuda kueast gate neshoka ndakangokrosa road ndokutanga kuti zo mai mwana ndakandokrosa kudai mai mwana ndichita makumbo angu ndokataka ndakagarisa ndisingafambi hangu nditaura zvikudero mutaunda it's not kuti ndikuda kushita munhu wakapenga kuti but tikutaura kuti sinari yekuti yanga iri festival time yangu kuti ndichipinda mutauro after a very long time nekuzofamba zvidero zvangu asi kufamba taimbofamba kusvika kuMorris Depo kuya taifamba zvisingamboiti but musuka makumbo angu akatanga kugwadza ndisanda tombosvika kana hafu way ndaenda street handizivi ikoko ndaingopinda ndiri serious ndichipinda ndirimo ndichipinda kudai kobva ndazoona kuti ndokuti ndikanoda kuda cho ndakafamba ndaifamba semusoja ndichindakukana zvangu kudai ndasvika paeast gate pepe apa ndakazoona kuti makumbo angu akutsva ndichishoka mai mwana ndakasvika paeast gate paya ndatibvunza kuti naivezivo vari papi ndaudzwa vezivo kiu yanga iri pazuva unogara pasi munhu wese because I think nenyaya yekuti pane lockdown saka everyone anga kumhanya kunoita sei kundobhadhara wifi dzavo zvino saka manje pakungonzi mirai ranga risingafambi line iyoyo maline ayanga asingafambi dati ashua maline anga asingafambi vanhu asiri kufamba chivinge chine chekufamba ndamira pepe ndikana kuti indikagara panapa zvandifanira kuita ini ndifana kuita zvokuingwa zveso after that pamwe ndobhuka kana uchifana kuzoita kuzoisa then the other one yaizondikostira dai isina kuita musi uyu deadline yange iri manje ndibva ndatirege ndimanyisa nangu nezvakakosha izvi wifi ndozvodzoka hangu ndozvibvunza ndaenda pepe ndabvunza mabhengi anga ari pepepe edwe line makamboona here kuti nozvinongoka kuita nyoka kudaiwo line vanhu varipo pamabhengi pandaunches pepe ndikati izvikana ndabvunza amwe zvikana ndai kunonzi kupakati kubhengi rakati akwandirana ndaenda inini manje ndaudzwa street handagoni kubvunza kuti street amuto ari up to now ndikura nhema mastreet handinazivi panopauzwa nabrother yangu kuti munofanira kuenda kueast gate kuna Robert Mugabe
ndobva ndikazosiva kuti robert mugabe irikoko kuzasi otherwise dai asina kutoderoba handaiziva kuti robert mugabe iripi street. Saka ini kuti ndifambe ndichibvunza vanhu futi kuti name robert mugabe street iri papi, ndikati no. Unogona kungoteerwa nemunhu ka achifunga kuti pamwe wokutori asvika pangwamiri kwauri kuinda ikokoko, ndikati kana handibvunze ndatanga kufamba ndichiita sei nditsvaga zvikwangwani. Ndabva ndasvika ndaona pakanzi robert mugabe, ndikati ndipo obviously kana ati paincident it means street name ndorobert mugabe. Chiwai manje ndazodzarikwa kune imwe bhengi ndaningi naningi umo imagine ndobvunza sei kuti pamukura kuti kona ningi nakona ningi ndekupi. Ndakafamba 2 minutes ndadzoka ndikati ano mukona nedirection yekuseko nokuzwa no ipapa mukangoti straight kudai mautodaiwo so ndo direction yanga yaisi ndaifamba ndichitsvaga gazeti bhibhengi riya street andakauka up now I don't even remember kuti rainzi chistreet iyoni. Asi andosanje kuti ndandangotsvaga hangu chikwangwani chakanzi ZB bank ndoto ndaitsvaga chete ndikachaiwa. Saka pakutsvaga pembe ndaifamba kana ndikashaiwa chikwangwani chega nditsvaga mabhibhi. Pane kwandaifungira kwaiva nemakebhisi kudai sabva ndikatadza kupata panapa kuti kona ndikuhanhima kwandiri kunoka unogona kungotevererwa ndani ende musi wekusaidi saka kwasina mustreet mamusa vanhu vakawanda zvamo kusaidi kwandandiri ikoko kumusoro uku kwedu ukoko ndo kwakune chikwa kune vanhu vakawanda uku zasi kwakusina. Ndikati dai ndinyebere kufona ndikanyebera kufona Emra kufona nditesa pastreet mudenga kudai so nditi uri papi uri papi nditese ndati ba nebhengi riya ndariona vanhana pakatiswa cheni pakafamba ini ndoita sei ndati chega ndidze kutsvaga airtime ndamudza airtime kuno by the way vakagumesera kuya kuZimbabwe kare kune maairtime aya 20 bonds unokwanisa kutenga 20 zviri sei muzvimwe nyenge ndakubata ekuseri da kunzwa kuti haufa ndakubata ekuseri muzvimwe nyengwe banchaga zviri sei fast forward ndatenga ma20 bonds angu 20 bonds maviri airtime yangu iya andichinja change yenhema guys hapana unongori desperate panguva ndati rate iri kuti mari yakatika sei manijosera mari yakatika ndo yanditi ini ndo yandichinja nayo mari yangu ikatongotorwa paya nakushata zvokuva ndichirega ndita sei ndiri kuno nditsvange uyu brother yangu washuya ndandati anga apinda mutaundi oga ndamufonera brother yangu ondita kuti ndiri pana kuona sipiki nanhingi ameno aitaura maekera ndandiri kungonimemba iti sipiki the rest I don't remember kuti rainzi chii zvaitaura kumberi ikoko. Ndikati pafoni ndotamabvunza kuti sipiki and wati ndisingazivi ndikati kana handitopodi kuti ndihukwe musisi munochibvunza kuti iri papi kona sipiki nanhingi yacho niyoyo ndikanzi ndikati papi pacho zvikanzi imuri papi kuzoti muri papi ndo yakandinakidza manje handina kuda kutaura manje ndakazomudza ndakumba kuti unoziva kuti pepepo ungozviti uri papi imuri papi ndati ndikakuudza kuti ndikatauraka ndaigonotaura street yenhema ndikabakwa initori welcome to Harare mine one person apa ende ikokoko obvious mastreet kids akati wandeiwo ndikati kana ndichamboti ndinoti kunoku ndobva ndati sandiita sei ndatasa mapost aya handisi kuona kuti mastreet achoni rakanzi kuti handisi kuzviona zvikanzi ndiudzei street amuri muri street ipi bva ndati ndichangobva kuna fort amatongana kuna first ndakuti ndichangobva kuna fort ndokwandichangobva izvozvizvo handiti nzvimbo inandiri ndandichiziva but handizivi kuti munonzi mutii street iri mastreet ukona vangu vaigara vachinditukira nyaya yekuti iwewe ka unofanira kuziva mastreet apnauka ndozvakungona zvakundipostira because handitokwanisi kutaura munhu akanditi uri street ripi handikwanisi kutaura because handizivi mastreet handimazivi uku brother yangu uyuyu mudoko kwandiri anoziva mastreet zvokuti ka ndakatoshandisa kuti wakaziva mastreet zvokudero hawo ndamuti ndichangobva kuna fort aka ndichangobva kuna fort mamoitei ndikati ndokwandiri kungobva izvozvi ndiri kudaro ndichifamba ndichitsvaga kuti ndione kuti exit yekuti ndibve mandiri mumukotomo ndindobuda uku kwacho nditase kujoina system ndeipi
Naona chifutibhuzi chechiya but sega ndinanditokata ndaona ndatotedzera totesa panani pajoina seeds saka muri papi kana muchimatesa pajoina seeds but amukata kana handizvigoni kuzvipindura ini ndoziva sei kuti ndiri pamba handizivi kuti ndiri ini ndiri kungofamba ndakanangana nefutibhuzi ndikufamba nemwana ndikufamba inini ndanga choti ndofanira kuzoenda kuekera kujoina seeds kwachoni ndikufamba ndichiti sei cheuka ndakati muti handimbofu ndinototsvaga kusvika ndawana ndoga kana ndazorashika ndamufoona kuti ndinotiri pakati ndafamba nemwana itoti yasekerere wabva wakapfeka tishitiridi kumba kwavo ndakati ndamuona paya ndaenda paangari ndabvunza usati masevwa kusanzanda tobvokana ndaenda kukati pakati ndikatozoya pano ori namba ndinamba vanga vakanyora vanonyora manhamba paruoko vanganyora nemakaireti ndinambani number 35 mind you time dziri kuma 11 12 ari panumber 35 ndakasvika ini kuma 11 12 kusvika kuma 3 munhu anga angori pamukova anga angoripo hakuna laini ati atikutai pamba sei kuti raita zvokuita sei kozoti machembera anonzi machembera anopinda yaya ndo mamwaiya zvaizvi ndakamira mind you ndabva uko kumarket square kana kwatakadzikirwa kuti handikuzivi kuenda kumarket square neshoka nditi zo ndabva ipapo ndazonokuda uko kueast gate neshoka zve ndarashika ndichidzodza ndichidzoka kudaiwo so imi ndikati kana ndamirazve pane hazvanzi yangu ndikuna zvanzi yangu inda kuzviregera zvinhu zvandada kuita izvi kana ndaregaga tozozviona pamwe mangwana bata zviti ngatigarei kana ndachinotoita sei handiti apa ndikufunga kuti kwatadzobva ukoko makombi tamakwirire pezvikanzi makombi atamakwirire ukoko kumakesike hakuti kokuri kwamakombi kwakumwewo kuzasi kwasititaitaindasanzivi indifunga kuti saka kana tati hanzi tokwirira makombi kuna siti iro rakati tichaziva sei masiti iwayo toinda sei ndoga ndikati saka ngatigarechi lotendo how you but ngatigarire pano tagarira pano chitozongoenda tise tagara paya zvanzi zangu bati ndikudzoka ndobva ndisiya paya makumbi angu anga akupisa musana unopisa kuti nekungomira chete vanhu vanga vamwe vanga varipo vechikuru vadzimai vanga vane mazambiya vakagara pasi inini gaizi panguva iyoyo ndakati no I'm done apa mamuri tati papavement pazve paipfuura vanhu vaigona kuti kusvika kuti vanhu muri ipapo ini ndikati no I think izvi handina basa nazvo ndakangoti kune murume anga ari padivi so ndikati ndokumbira hangu kumbozembera madziro ndikati kungokotama ndakazembera chete ndizvo zvandongoda kubva atobva murume waya abva ndakagara pasi pakagara pasi nekutobatwa nehope ipapo ndakabva ndatobatwa nehope memwana kuti ndizive kuti uyu bradha yangu wazoenda nepi handitozivi tongoti 11 12 1 2 3 laini handisi kufamba pandakasvika ndikamira ndo pana ndakagara kusvika ndabatwa nehope ingori panhamba 35 ipapo hakuna ukafamba taingovapo takangoita stationary asi bhengi ranga kavhurwa musi handimbokangamwe guys handiukangamwe musi wayo ndikati ndoinda kuti uita ndinoafunga kuti naimani vebhengi rakati handida hangu zvinhu zvekuzodero but guys gayo from 11 12 1 2 3 tangogara hapana kana laini raifamba kana 1 vanhu vangu hamene kuti vakazoda kunodii ndomwaida imwe futi issue nyaya yekunzi madhora iyaiyi ndo imwe yange yata kuti tinogona kufira mahara panapa I think I feel like vanga vadii kuti pavakazotivhurira even na 3 o'clock dzacho pavakazovhurira vanhu ka it was easy zvinhu zvavaifanira kuzongoita zvachoni patakapinda vakangoti vemadhivorce uyai apo varikutora mari pamukuru uyai apo varikutora mari pawestern union uyai apo varikutora mari world remit uyai apo patangotosvika zvii zvakatadzisa kuita zvinhu izvozvo kubva na11 ende vanhu vemadhipositi vacho mugona vanga vaswerera varipo palaini pacho pashe vatova kana 4 people vakamirira kuzongombuyai apa ichi 3:30 pm totakazopinzwa munhu wese mubhengi kubva na11 takazopinzwa tese mubhengi naizvozvo 3:30
madhipositi achoni ndopakazonzi vamwe vakazozvida mhene kwavanga vari kwako nemunhu wananga achisevha kunzi uya uya papa ndokutozotika zvakatoita 30 minutes zvakatopesa ndakuisai kuti saka vakati sapisirire ipa zvino ndakavata ndakamuvata mukoridho ndikati I think in future zvikanzi ndikuenda kune imwe event yekuti ndinonzi unoenda kundomira mukiu ndongotora chichira changu nechinhu chiya chamunhu ndotovatapo pai because guys it was really painful apa takagara kubva makusini kusvika na 3 p.m. kuti ndingozozi uyapa zvopedza 30 minutes zvopedza kusevhewa saka anga tiregera kuti makusini tapedza paipai tangu tichidzokera uyu wane zvarapa tatakaona kuti utiryeni uyu wati ndoda shawama mashopu ose marestaurant aya anga akuclear stuff because of lockdown saka vaiclear stuff $5 $5 waichikuda kutenga chinhu $2 vaiti hatina change vanga vasina change even right now ukatoda kuenda kana magrosa une $5 unogona kuti woti ndoda loaf na 2 loaves vanokudzati hamuna change ndo zviri kunoku kune avo vasiri kuziva zvekuti kunokuda ndo reality iri kunoku we don't have change $5 $20 uri kutoinsauta vanhu it means wakufana kutotenga zvinhu zvakatiwanda inonga kutora iti kana mati chingwapo wakutomanikidzwa kutenga kana oil wangu wasingadi panguva yapo I don't know kuti vanenge vasina change yacho kana kuti it means kuti vanenge vada kutotenge zvinhu zvakawanda zviri wozodii wozokuchinja but change kunokugaisa change mawanda ndesandainingirina papo 56 cents yangu yakasara yanga itori 50 board yakona kombi vakati hatina ndikati kosei musina kutipa ngo ndakavafuna ndikati kosei musina kutipa 56 cents yangu abvunza guys because munhu wese aikwanga aingonzi hatina dollar enda munotsvaga dollar ndo zvavaita so I don't understand kuti as a big bank like that why didn't they manage to have $1 ndo zvakandishamisa yet vanhu vaidhiposita mari dzatine madola bona manje saka ndisi kuziva kuti logic yacho yaifamba sei ipapo 56 cents yangu kana kungoti inini ndofana kupuwa mabonds handiti handi vanhu vaichina mabonds ndikati ndokumbiro kupuwa change yangu because manipa mari yakadayo chinipewo 56 cents yangu zvikanzi hatikwanisi kukupa 56 cents ndikati ndipe ari mabonds zvanzi hatikwanisi kudero why zvikanzi une nostro account iri ndina nostro account zvikanzi kana unga une nostro account taisa munostro account guys is that logic though handina kuzvihwisisa kuti why am I forced kuti mari yangu yandinenge ndanzinga munhu atika 56 cents yangu yakarura yeye mondimanikidza kuti hatikupi tinokupa kuyekera inoenda kunostro iyi nostro handii ona kani kudzidza tabva ipapo like I said handimeshene kuti which bank kana kuti chii kana kuti kupi ingori general handisi disclaimer futi hazi kuti vanhu vese ndozvavanoita here zvokuti kana pasina change unobva wanzi enda unoita sei unoita so I don't know handiti pamwe yanga ingoriwo yemusi iyoyo tabvapo takuti 100 yako tashaiwa shawama tatoora iti handei kuno manhingirikini ichiri ipapo akatozviona mumwe mudzimai wanga arimo mukati merestaurant akatanga kuti ndiri kutengesa maskin tight murestaurant unongotengesa skin tight malegini murestaurant how uone manje ndakazvautata akutaundi murenwa yese aitomatengesa malegini asikatotengesa malegini patebho paifana kugara vanhu vachirya iye aitengesawo zvazvinhu zveke chakatengesa chimatirao dzake tsvaga tabva paya ndazodita tsvaga kuti sei kubvunza kwese kwataifamba guys that day ka munhu wese aiclear stuff yake yekuti ichipera ndo zvaiitika ipapo this is something actually totally different handei kutransport kutransport manje kutransport ndokusatigura kutransport asikazi kuti kunokwirira kupi takaenda kumamuseri so tikazobuda tagozi ndaenda kutera brother yangu ndandanda kutera ndo aiziva saka ndaingotera brother yangu tadipa tasvika kutaziri kwangu sina kana kukomba guys let me tell you svosve remunhu anga ari pakamirira transport kwangu sindaite tadipa tinoenda kumberi ini ndanda kutoona manje mumwe mangu takutofamba neshoka tichichekera kuti vakumba ndozvandakataka kuona brother yangu akatoti don't worry uyai ajaira uyai akati uyai
Tevera paya ndinongotevera ndikada kuda uchimanya kuti inde bata ruoko ndotevera naye because panga pasingaiti guys apa time iyoyo manjidza ati pick up our makombi mamwe akudzima previous mamwe makodras yeti unombukira kana ne50 kana 60 bond guys ndikatoti panapa ka mawani zvikanzi nebrother yangu anonzi washi bedhi wandikuri wandandinaye zvikanzi nawashi panapa mutongwara kamwana chimanya itomanyaiwo guys takati taitika kukwira muchiroko zvikanzi chimota chikakwira cheche zvimapiki yekera zvezve toti zokumanya kudai inyanje ndasati dzanyatsa kupira musistem saka uyu brother yangu ndiyanyatsa kuziva kuti yanyatsa kuziva kuti ndikirikini ukaona endaitoziva kuti zvomiswa sei kaintaingozwa kuti amene zvaizoita chibhungu zvaitwa sei achipinda kudai uso achipinda kudai uso ndinongotevera kuyakuya sendeita savanhu vangu varipo wewe ndikati isu nhasi hatibvi pano iyi ndio shuwa hatibvi pano wadei ati handi tambotanga timusoro kuti abva kuya tazodzika kuti abva kuya tazoenda kuti abva kuya kuya tichingoita meri go round tiripo ndikati nhasi hachingi isu vanhu tisina vatapana saka vatapana nhasi tinochekera nepo kuti kakuta baba yangu wewa hatizi kuti waizozviona sei kuti chichikombi zvinoenda kumaraini kwedu chimota chini ndechekumarayini vakangoteo so kuti akangoti huyai imi vakamanywa munoziva here kuti puresha inoitwa pazvimota zviya zviyaka unogona kutsikwa saunozazviwa kuti watsikwa nemunhu ndopa futi I think panoekera panobigwa vanhu futi ipapo saka hapari futi dangerous in terms of kuzoti bcause paunenge uchimanyira kuti uda kupinda mukati kudaiwo pamwe inenge itori mbavha achitokusechawo ipapo ndo zvazvimwe zvinhu futi izvozvo saka zvinhu zvako unofanira kunge wakadii wakazikana kuti kumberi kana kubata mumaoko kuti guys haina ndikunyebera mota iyoyo ndasingafaniri kupinda musi iyoyoka ndakaipinda brother achipinda ndakuvharira vanhu ndakuzvifunga nhasika kuseka ndamozogareka it's not even funny guys it was just something chandakasinga expect kuti musi iyoyo iri first time yangu kupinda mutaundi ndichaita go through that I thought ndichanyatsa kuenda kokweni nice ndichisvida ndapedza ndichapinda mukamota maybe nemafriends angu anondidhiropa pamba pedu ndozvandaifunga ndisinditaino kuti nditange ndichimanyisana nezvimota maimwana imi apa pamanje dhoo ini ndandiri kuseri kwedhoo washe wapinda mukati mechimota ini ndiri kuseri dhoo rakavhuka kudaika uyu mudzimai wapinda pafurandi siti hakuna umwe uchakwanisa kupinda ini ndachirega nditevere washi wapinda mukati umwe munhu wamanya nekuseri kwemota unopinda umwe munhu unoda kutopinda futi ndikati hakana wachakuti pindai oda kuvharira vanhu kuti ipinde ukuti ndidaiwo nekuseri kwedhoo hakuchapindiki munhu wese wazara paikirapa imi ndakaita by fire by force by giya ndikava sunde ndikuti zvangu zvouya ndikasunda vanhu ndikati iwe sina ndapedza kusundesa vanhu ndikapinda unopinda uchiteukeze kuti teuteu kana I think ndindakatosta the last one nekuti murume wangu aripo kare tete ndakasvika ndingamugarira ndikapedza ndikarwa serious ndikangozikudzana tikadeiuzova dhoo zvatoita handei ona manje kwakutoenda kumba just like that apa ndimbofi kuti munhu wacho waiti mawena tikatisa futi munhu watakatoya naye zvedu angasitomborwo kumaraini kwedu munhu ndofunga atongotendererawo zvake zvokutoti even pamari takangozvichaja tega anatogubvira chaja angoti chero vanhu vese angoti chero munhu angobhadhira chero ari kungodawo but zvaitangirawo pama45 bond kana 50 bond vanhu votomupa akangoti hanga problem nazvo zvokutoti sipatikatozvisvika tisakapedzisira akatosvika akati ndakagara kuno kare saka mine kwaangitodzokerawo zvake akatoti munogara kupi kana muchigara kuwani ndogona nokusiyirai kudhuze nekutoti abhu nokuti apa gumbo unozozviwa later kuti I think ndambotsikwa I think unozozviwa wasvika kumba kuti inini I think ndambokuwara pandaita pressure pepe musi iyoyo pandakadzoka ndakasvika ndikati ndaifunga ndicharya ndakasvika ndikati musoro wangu wanga wototema zvavaitemai ndikasvika ndikabvunza maukumba aya aita kupisa kuti tozvaita gumbo kuti handikureva nema survival of the fittest ndo inotoitika mutaundi
drama rangu randakaita nayo hangu mutaundi umu but hey ndakadzidza zvakawanda kubva musi iwoyo nekuti zvaizoitika manje ndaiti takamira pepe ndaifila kunge the same thing chekustruggle kwandaita nditsvaga tukutuku wati ka I feel like I'm still repeating the same thing because wainyatsa kuona vanhu zvaigwadza sikana zvona kavhira achidayo so vari chungati vanengotisa unenge wakutoti udembera munhu kudai mangotikwidza utangosvikapo ende uchafunga kuti paunoimisa ipapo mota yacho uchiti ndaimisa ndise vanhu vaviri kuna vanhu 40 vada kupinda mumota imomo asi uda vanhu 48 ndozvezvimwe zvinhu hazvo izvezvo zvandotatsa kuti ndakata chidzidzo changu chandakaitayo ipapo ndikati mwari ndikomborerewo jehovha musi pedenga that's what I can say katosvika kumba ndikatozoti brother yangu ganzi ndosaka makamutaona amutombaiti zvokudai nangu handinanye kumufarira zvokudero zvokutobera kutopinda mutauni ndautokutanga utotenderera haakani ndaizvida karewo panguva yacho nebva ndikwete izvozvo kuti hanzi ndotopinda mutauni ndautanga kuti handizotopinda no man wedu kana saka that's pretty much it guys. Yes, story yangu yanhasi mangwana ya Friday anditi mangwana Friday Saturday ndobada kuita that interesting story yekuti munhu aenda kumashops. I will repeat kuti munhu aenda kumashops for 5 hours pamashops pacho ninga inisu tikapaenda tikapaenda tikadzoka kudai so it's just 10 minutes unenge watopadzoka but for mine vedu vaita kana 6 hours vari pamashops pakutsvaga mutsvairo kana pakona waitengeswa I think ichaita iri Saturday mangwana. Let me see takawandisa saka ndichanyasa kugara pasi kuti mangwana ndeipingori like simple yandokwanisa kuti nditsvage nekuti mari dzakawandisa so guys, that's pretty much it for today. And I also thought kuti maybe because that situation yamusiwo yoka as much as ndanga study it was a situation yakandiforce kuti I was supposed to do zvinhu izvozvo musi iwoyo but and I thought kuti mutauni mune musina vanhu but I was shocked kuona mutauni makazara vanhu ndikafunga kuti aiwa vanhu guys handingori kunyemberana nesituation yakada seyo. I don't even know right now kuti zviri kufamba sei but that's pretty much it for story yangu yemusiyo but ndiri munhu wangu asinganyanyi kufarira kupinda mutauni handizvifariri zvangu personally but ingori like a situation yekuti ipapo yaizoita loss kwandiri ende loss itori yekuti ndogona kutopinda muchipatara neloss yekutoti zvasingaite ndo zvandokwanisa kutaura zvangu in general but dai panga pasina that situation I don't think kuti ndaipinda mutauni handifungi kuti even up now handifungi ndaimbopinda mutauni macho but that situation yakandiforsa kuti ndiende ende ndaifanira kunge ndiripo ini so yeah ndo kanyaya kangu kachonika mangwana ndikaona kuti ndikadzigaya dzese dzandinombofungirafungira tumadhama wati ndogona kungomirira zvangu Saturday kudzoka Saturday mangwana tinogona kuyachi mombondiudzawo nyaya dzenyuwo zviri kuitika lockdown panapa maybe ndogona kumbokuudzai ndakambopuwa mwe peso ndaziva ndida kutaura mangwana ndatobva ndaiziva yataura mangwana it was like maybe I wasn't expecting that yakatowa zvisizvo but we actually managed to talk nemunhu wacho anga asvika nevanhu vakangodi necho kapira but I think there is something chandakabva ndangodzidzawo ipapo so maybe ndo chandichangotaura ichocho kuti sometimes being friends with someone doesn't mean kuti you're in a relationship so vanhu vanopakanganisa ipapo kuti if I'm your friend I'm just a mere friend. If I just support you, I'm just supporting you. Zvoperera ipapo kwete kuti ndikazonzi ndatorwa picture nemunhu it means kuti ndakuda nemunhu it doesn't mean that I'm dating that person. So ndo yandichataura mangwana yakaitika ndaenda kwamakumba nyaya yacho ni I think for me azvinonyatsoita zvakanaka because ndakandaita zvinhu in a nice way but ndakazona ndapidigudzwa ndakuti ndikuda nemufesi yakagadzisiwa but zvinhu zvekutongoti ndakangodzidzwa ndichangotaurawo hangu maybe haisi long story zvayo ingori yekuti chidzidzo chandakangoita kuti some people anofunga kuti ukatorwa picture nemunhu
it means munhu wacho amukomana wako, yet it's not like that. So ndo zvezvimwe izvozvo. Yeah. Kana munhu asingazive speakers zvisekesa guys, zvisekesa. Aiwa nyaya dzacho neendera dzobe but dzingongoti ndopesanisa dzimwe ndingatokangana pangu dzesangana musi pandine chokungoti nechikungoti kuti hai pamwe haina musoro ndikadzifunga, but I think ndichangoita hangu iyoyo in passing. But sometimes guys, when you're friends, kana kuti ndikangotiwo something nice, even ndisingakuzive ndikaita something nice kune munhu, it doesn't mean kuti ndakuda. No, hasiri izvo guys. Saka zvimwe zvinhu izvozvo zvandakatongodzidzawo, but yeah, that's basically it. And sandichakuonai mangwana, chakufanira kupota ndichiti ndokasira kuona kuti takunza kubika, so that ndomboedha vanhu papadai ndatoedhawo vanhu nakutondiudzawo nyaya. Nditi guys, bye ati vanhu vanomirira kuti ndinge ndichienda kunopakura. Bye, ndokuonai mangwana. Bye.